Watsagwan zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekurugudo. Welcome to Sekurugudo Picture TV YouTube channel. Yes, of course. Kana ili first time yako kusvika pano chibva wango subscribe kana kulike kana kufollow Facebook page redu. Subscribe to my YouTube channel or ring a notification bell so that every time I post a new video unobo notify wazvingori automatic so I don't need to send a link to you automatically unobongoza Sekurugudo vadonedza chimwe chevideo chakaipa. Anyway, today we are continuing with Life After Music. Yes, Life After Music is the program that I'm doing right now. In my experience, when I said I am quitting producing music for other artists, especially those artists who don't, my artists asingaite zvino or asingawirani nemashandirando, of course, I will no longer be working with them. They are free to go where they want and do what they want. Yeah, today I will be talking about one of the most important things that my artists, especially my Zimbabweans artists, don't like. Okay, so my Zimbabweans artists, they don't like to learn havadi Kudzidza. So it is funny because apona chinhu chinoitwa chisina chikoro mukati chero kukanga maputi kunotone chikoro chekukanga maputi ukamakanga zvisiri izvo anoita nguyu. Anyway, anything kuruka mabasket kunotoda chikoro chekuruka mabasket. Same as music kunotoda chikoro chemusic. So what is happening ndezvekuti music iriko mazuva ano haisisiri standard music. Music yafuse zvakawanda. So this is where vanhu vakafanana Sekurugudo Picture TV ndo patinopinda tichicha ipapo. Then other people might say munoda kudzidzisa chii, makaenda kuchikoro chipi chinokupai simba rekuita mateachers. It is because the type of music and the type of industry iriko mazuva ano inotoda kuti type yema-teachers akafanana nesu, because we are teaching also type yema-students asinawo direction. Saka isusu titoriwo kuti ma-teachers wokuti asina background inonyatsobatika kuti ndeiyi, but we have experience of what is happening. So that experience inotipa zvevei ndezvekuti tikuudze kuti moita sei kuti munge muri successful. So what happens ndezvekuti chikoro chemangomo kudzidza kuti muindustry munoitwa sei, zvinofamba sei, unofanira kuti uchitamba nani, unofanira kuita sei, chii chinodiwa kuti zvinhu zvako zviite, chakakosha. Just imagine murodhi makazara vanhu vasina kubvira vaenda kudriving school, vanhu vasina kutora malicense, motika dzinenge dzichingobonderana dzichingoroverana nyowani tsaru. That is the same very thing chiri kuitika right now nema-artist ari kupinda music industry asina experience, asina knowledge, asina ruzivo rwokuti vanodriva sei mumangoma. This is why a lot of people vari kuchema hatisi kuputika, mageto etsane nguva achimba, but hakuna kuri kuendwa. Of course, because you didn't went to school for that. When I'm saying school, I'm not saying a uniform or go to a college or to a university. I'm saying listen to people like me, people like DJ Loso, people who have dedicated their time kuzvipira kuti let us teach mageto ethu. Madezi atakatanga music isusu zvanga zvisiko zvese zvatukita right now, munhu waitongozviona uchiti, but now information yaveko, but vanhu vanochoose kuignore knowledge inenge ichipiwa vanhu for free, for mahara. So now I'm beginning to understand why other people did not like us to teach or inene kuti teach. Why am I sure of that? It is because those people make more money with people vanenge vasingazive. Vanhu vasingazive vanoitisa mari because vanenge vachingorovera vachidzoka kurepeya, vachirovera vachidzoka kurepeya. Ukapinda mangoma uchiziva zvauri kuita unobva wangoshuta kamwana uchibuda. But at the same time takaona futi zvakare kuti unogona kubenefita nevanhu nemadofu evanhu iwayo asingazive, but in the long run zvine ma-effects azvinoita. Kushanda nevanhu vasingazive industry kuti inoshanda sei, zvinofanira kufamba sei, kuri very dangerous, especially kumberi uku, because mitoro inotanga kukuremera. This is the point where you see ma-artist akutasira kumarketwa na-producer, akutasira kuitwa zvinhu zvisina producer, of which ma-artist anenge akadzidza chikoro chamangoma anenge achiziva kuti zvinofambiswa sei, who is responsible for marketing, who is responsible for recording, who is responsible for playing music and all that stuff. Saka industry ikapindwa navanhu vanoziva nevanhu vane direction hairwadze kuoperata mai. This is why my producers like me are quitting, because zviri kurwadza, we are being abused. So a producer anenge achidhila nevanhu vasina kudzidza mangoma anoabuswa.
you end up wakuita zvimwe zvinhu nezvausina kubhadharirwa mari nezvimwe zvinhu zvinostressa, because basa rekuproducer music ibasa roshandisa brain, harishandisi muscle. So you need those brains kuti dzinge dziri clean, dzisina zvinhu zvekudziremera. That is the only way you can produce, mix and master mamixes evanhu kana matracks evanhu achibuda aine good quality. You need a clear mind. So when you have a loaded mind yekuti ida kuproducer, ida kugadzirira munhu cover, ida kushuta munhu video, ida kumarketa munhu, all that for peanuts dzavanenge vabhadhira or for nonsense, it's going to be difficult. Vanhu vanozongozama nekuti havangasiya mari ichienda, but that is not the proper way that things are supposed to be done. So please, I encourage my artists kuti adzidze mangoma. Zvinoita kuti kana taamurodhi munhu wese anenge aine direction, kurovera kunoita kushoma, ma-accidents mumangoma anoita mashoma. I'm not talking about ma-accidents emotikari, I'm talking about confusion. Uri kushanda nevanhu vari confused, people who don't have knowledge mangoma, kuti mangoma anofamba sei uye zvinofamba sei. So now I think you have learned why sekuri kudo started chikoro chemangoma. Some time ago, I'm no longer doing it, I have stopped it. Kune vakadzidza vakanzwa, kune vasina kunzwa vari kuti sekuri kudo mai waimamira taachida kudzidza. I just say go to my YouTube channel, munodzidza shoma zvandakasiya zviripo. I think it's good and enough for vanhu vanenge vaine shungu zvavo dzekuda kudzidza. So keep on listening kuna vanhu vanenge vachikudzidzisai guys, it is good for you. It saves kudzidza mangoma, kupinda mangoma uine ruzivo, it saves you money, it saves you time, it saves you resources. You make early and accurate decisions. Usati wawaste time, usati wawaste mari, usati wawaste nguva uchiita zvinhu zvisiri zvako. Until we meet again, please subscribe to my YouTube channel, Sekuru Kudo Picture TV, and follow me across all social media platforms. Until we meet again, salute.